Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri panzvimbo yepamachipisa apo pane chimwe chiitiko munotondera paya tanga tiri kukadoma munotondera paya zvakare zuro uno tanga tiri kwa Odzi kwa Mutare atigadzire nhau dzinozvigadzira rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tine nhau inosuwisa, nhau inoshungurudza, nhau inotadza kunzwisisika kuti zvechokwadi zvinhu zvakadai so zviriko here. Ndofunga vazhinji munoziva nzvimbo yeMount Darwin. Vese vanenge vakutaura zveMount Darwin vanotaura nhau yerukawo. Ndo nhau yatiri kuuya nayo muzuva ranhasi. Ndati mangwanani ndichimuka pamba ndaona mai vachindidaidza inini ndinge ndiri mumba, asi kuva kwangu mumba kwekuti nzimunhu ndakazorora zvangu mai vachitsvaira panze vaona mwana mukomana achisvika pamba pagedhi. Akisvika pagedhi mwana uyu zvavashamisa zvaavaudzawo ndotenga totsvaga rubatsiro akuti ko mai ndokumbira rubatsiro kubva kwamuri. Kanzi rubatsiro rwei mwana kuti aibva aenda pana mai pada kuti avhurire mai kuti avaratidze rubatsiro rwanga achida mai ndopapa wabva azosvika pakudaidza inini. Ndichibudawo panze ndichienda ipapo ndopandaona mukomana akagara pasi. Kanzi taurai nemwana munoti zvakamira sei so tiri vafundisi pamba. So mwana kutaura kwaenga achiita akati inini baba muchiona ndakadai soka pane zvandakaita, asi kuzvandakaita izvi ndakashereketa, ndakasangana nemunhu ndakasangana naye, munhu ndakaonana naye takaonana kubhindura uko kune ndisenzera ukoko. Zvino munhu mukadzi ndaona mukadzi obva tataurana tawirirana nemukadzi uya obva tatorana tikatofambidzana zokuwirirana kwomukadzi nemurume mune makuta sababa namai. So ndo zvavakaita mukomana vapedza kudaro mukomana ndo pakuti akazotanga kuna kubuda ropa. Aitanga kubuda ropa mukomana kudaro aibva atanga kuziva kuti mukadzi yakaenda kupi kuzoti auye asvike kunoko azosvika kuGlen 7 ukuku. Mukomana akazowana kuti mukadzi anogara kuChulu Farm. Turi shamwari dzemukadzi dzaenda kunotengesa ikoko vaenda kumazoo vaitanga mavhenda vakadzi avo ndopa vakatanga kurirana nemukadzi. Saka nemukomana ini maonera ndaita mukomana inini pachangu through from my own eyes nditaura kupupura kwangu ndikokuti izoni mukomana uyu akatokuvara zvachese, akatokuvara. Saka nemukomana uyu nhengo yake yakapera, akatobvaruka mukomana hapasisina chinhu chinotsanangura zvakati. Asi ari kuti muridzi womukadzi waakashereketa naye aripo, aenda akanotaura naye apedza kuti ane mukadzi andopanda ndakati ndoda mombe nhatu pakare ipapo. Zvino indabva ndadaidziwa kumaneighbor angu kati yaimundionerewo zviri pano noti ndiri ndega ndingeona handizvikwanise zvinhu izvozvo. Vamwe masawi rangu paauya tichiona zvinhu izvozvo ndopataura kuti zvinhu hatizvikwanise izvi. Nyaya iyi haisi kuti tinonga tingainamatire kana toenda pachivanhu nayo, inoda muridzi wayo kuti iye azvigadzirisire ega. So tamubvunza mukomana kuti mukomana saka unoda kuitite sei? Ndoda kuti ndiende kumusha, ndoenda kumusha kwemurume iye amenatsi kuMount Darwin. Saka ikoko ndokwari kuti izvoni iye anzoni anonouya nemombe 3 kurida mombe 3. So mombe 3 idzi dzokudiwa kwadziri kuita dzokunzi unoisa mombe dzangu apa ndokusunungura. Asi matauro azviri kuitwa ati izvoni iye
mombe idzodzo unopinda mudanga mako wotina mombe dzako 3 dzomira panze, dzamira panze wodaidzira zita rake, zita rake handingarikwanise kuritsanangu ndidaidze, asi ati unongodaidza zita rangu chete nhingi nganaiwo mombe dzako idzo, wobva wachibva ipapo haucheuke uchienda kumombe dzangu dzine dzichiuya kuno. Paunosara ukisvika kunoku unosvikosangana nemombe dzangu dzave kuno. Kutaura kwatiri kuita kudaizvi, mukomana Nhengo hapana, pane gomba pakabvaruka zvokuti dai paine vanogona kuti varipo izvo vanogona kuendawo. Seni ndiri pano indikupupura zvandaona nemeso angu, namaiwo zvinhu zvavasvika kutarisa, asi vavakidzani vangu inini vavepo vakazviona vakapupura kuti mwana akuvara. Saka nyaya iri pamwana ndeyekuti mwana akukuvara kwaita mwana ndekuti ada kubatsirwa. Kubatsirwa rwandaona indazona kuti Drewmas media vanhu vandinombonzwa ndichiteera, ndofollowa most of programs ava akawanda, so ndokwanda kungofungidza ndikafonera vanhu ava zvinotibatsira, so ndabva ndavabatawo venguva vari kure, asi time yavazosvikawo zvavo ndazinge ndakwamachipisa, ndokwanda zotouya iko kumukomana ndinaye pamachipisa, ndo pari kuitikira nyaya yacho izvizvi zvokuti paari mukomana akakuvara. Kana zvichigoneka, kana paina vanogona kuti vamubatsire, vanogona kuti vamubatsire, asi nzira yandomubatsira naye inini yandaona ndeyekuenda kumwene wezviro, muridzi womukadzi iyeye, ndo paroradza kuti mukomana akaparara adziuya nemombe 3 ndikubatsire. Ini ndandiri pamba handina kumbozviita zvandaita nhasi, ungoona kuti pamwe Mwari anga ane chinangwa chokuti mwana asununguke zvazvitarwa nababa. Mwana angosvika ari kunze kugedhi akati, mama ndokumbirawo rubatsiro. Rikati, rweiko mwanangu? Ndandichitotsvaira panze nokuita zvemugadhi zvasingasiiti. Vandati zvei? Zvikanzi, mama ndanchikumbira ndine nzara uye ndakakuvara. Ndikati, wakakuvara pai? Saka pandaona uvhura zipi ndikati, aiwa chimira mwanangu ndichedzechi baba vauye vaone zvauri kuda kundiratidza. Ndopandazopinda ndikashedza baba sezvavanga vachitsanangura baba vachiti vaona nhengo yemwana yakatsemuka. Zvazotaurawo ndiripo, aitaurawo izvozvo kuti akadanana nemudzimai womunhu asingazivi. Mukadzi uyo angeita sekuti musikana achitengesa kubhindura, saka achiita sekuti musikana achitengesa kubhindura aiva nevamwe vake. Ndokubva vasvika pakudanana, vadanana ndokuda kusangana nemukadzi uya asingazivi kuti mukadzi womunhu. Paakazoona akuchibuda ropa achiita achidini, nhengo yake yakukanganisika, ndopaakati ndoita sei. Ndopakazosanganidzana neshamwari dzaisinda nemukadzi uya kunotengesa kubhindura, ndodzaakati handichatokusii, takutenda tese munondiratidza pamba pemukadzi uyu, ndinomuratidza kuti hadi akandikuvadza. Ndopaakasvika kumba kwemukadzi uya sematsanangura anga achitiita. Asvika kumba kuya ndopakanosvika akanoona muridzi womukadzi anga achitovagere nemukadzi wacho nemurume wacho, ndokubva ataura nhau yake. Murume akati uyu andiwanga uchirara nemukadzi wangu. Saka ndizvozvo kana uchida kuti zvipere, uya nemombe 3 dzinotsika kuitira kuti tipedze dambudziko rake. Saka titokubva tagara pamba tobva taona kuti angatibatsira ndiani? Hapana. Tinamatire zvinhu zvine munhu anotoripo, togona kudana Jesu tigodini, but munhu anokwanisa kupedzisa dambudziko racho ndiyeye wacho, uye kuti ouyawo kwandiri pamwe ndiMwari anga atoita kuti ndiwane vanhu vanokwanisa kumubatsira, vanokwanisa kumusanganisa naiye muridzi, uye nokunoti awane rubatsiro rwokuti awane mombe dzacho 3 idzodzo, kuti aripi aone kubatsirika. Mwana akakuvara zvisingaiti, saka tatozomupa zvokudya. Anga achitoratidza kuti atova nenguva ari musango achingotetereka asina chokuti odzokera nacho kupi, kumusha kana kubhindura here. Tamupa chikafu tikati ageze, akageza. Ngatashedza Drewmas media ndovazouya, ndovatinavo vatiri kuti vabatsire mwanakomana tinaye pano. Ndinonzi Brian Nyakwashi, kumba kubhindura kuchikadzi 556, kumusha kumandareni kwamatope. So pandashanda ndiri kumazoe Jumbo ndiita zvechikorokoza. Ndine mukadzi wandasangana naye anzi Ukai Mimberi, aita zvechivhenda. Mukadzi anakwanisa kundudza iya nemurume wake. Pandiri panapa ndane dambudziko rekuti ndakubhirita semukadzi ndichitsemuka nhengo dzakafanana nemachindi yari kutsemuka. Chikuitika kuti ndizive kuti ndiye mukadzi eyu. Ndiyelendo ndikakwanisa kurara naye, ndikona ndakakubhirita iye achiripo.
ndichimuzivisa ndipakabhatiza kuti ndiende unonzi kuchirufamu kwaanogara kwaiti ndikuni wabereki wake nemwana wake. Ndikazobata shamwari dzacho, shamwari dzacho ndikazonitakura kuti handikakuredza pya pamba paanogara. Ndikaona svika bva ndaona kune murume wacho naiye. Kasi nguva ndikasvika ndangwasatara nemurume wacho ndasvika nditaura nemukadzi ndichikoiwa kunditiza sei nekuti ndakubhurita ingwa ndaikubatsira zvese ndaiwaida inga wani wakunditiza ndifanira yako kunditaura izvo zviri kuzoti ndi murume wangu here ndichitanga kutaura nemurume murume anambotaura zvakaipa kwandiri akatiza kuti waita basa wauya wega waita basa kurara nemukadzi wangu ndikuda 3 mombe ndikwanise kusunungura hama dzangu pandiri panapa ndanzwa ndakuwara ini 3 mombe idzi handina ndikumbira kubatsirwawo. So pandasvika pamba pamufundisi pandasvika hazoti kunonzi kuchii ndaifamba ndichibva kumba kubhindura ndane 6 days. So pandai kunonzi kuchirufamba pamba pamufundisi kuti pandakwanisa batsirwa nehembe dzandakapfeka dzinodzi kubva trousi hembe nemapucha ndakapfeka dzimwe hembe dzangu dziri mukati mota dziri mupabheki dzakatongozara blood padiri panapa. So far ndakuenda kumba kumandareni kuti kwasi kundiunzwa newabereki asi handina chandinacho ndikumbira kubatsirwawo ndanzwa. Zimbabwe nhau iripo ndofunga mazvinzwira mainzwa nhau iri kuitika mwanakomana akakuvara kana kuti ngati ari kukuvara nekuti kukuvara kwacho kuramba kuchienderera mberi and kana even panenge achiedza kuzvibatsira idambudziko chairo chairo anoda rubatsiro. Pari zvino taona zvakakodzera seDrewmas media kuti timutore ndofunga paya mambona tichitaura tiri pamachipisa ndo patasangana mufundisi vanga vaine mwana iyeyo naizvozvo takuenda naye kumusha kwavo ati ane mombe imwe chete pari kudiwa mombe 3 asi mombe 2 dzasara idzi ndo dzaari kutaura kuti mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo handina chekubata. Munoziva matambudziko anouya munguva iyaiya munhu unenge usina chawakabata. Vazhinji vangataure ndambonzwa pamachipisa vamwe vanga vakutotanga kutaura kuti unofanira kudzidza kuvhara zipi asi ngatitarisei kuti mukomana uyu asati aroora ndo chekutanga. Chechipiri ndechekuti mudzimai uyu anonzi Yeukai waari kutaura uyu akanga achipretenda kuve single paaitengesa zvinhu zvake ari Mount Darwin aipretenda kuve single saka mukomana akafunga ndiri kudhilawo nemumwe ari single ndo pazvazopedzisira zvasvika pakadaiso. Zvinogona kuwanika chero nguva chero munhu. Pari zvino mhuri yeZimbabwe tapinda mumugwagwa takananga Mount Darwin. Chinangwa ndechekuti timubatsire mukomana uyu anosvika kumba kwacho kwati ane mombe imwe chete akwanise kunge itumira manzwa zvataurwa mapiro anoita haasi kuzopinda mutoro wekuti anenge achitinha mombe kwete anzi anongoitora obva ataura kuti ningi mombe yako iyo inofamba yega kubva ikoko kunanga kumba kwemurume iyeye murume wemudzimai waakarara naye. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe matambudziko anowanika kumunhu wese mukukurarama kaupenyu. Naizvozvo tiri kukumbirawo vanokwanisa batsirai mwanakomana kana mombe 1 hayo. Mombe zhinji dzinotambira $300 $350
saka kana zvanetsa usingakwanisi hako kuburitsa mombe kono $100 zvitori nani, mumwe anowanawo 100, mumwe wana 100, vanhu vatatu anenge akwanisa kuripa mhosva. Akumbira regero vanhu ndakakanganisa, munzwireiwo tsitsi. Ari kurarama sekurarama kwatiri kungoitawo tese. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mangwana tichange tichikuburitsirai paanenge achitinha mombe yacho kuti iende, tozosvika naye zvakare kutoona kuti mombe iya yasvika here. Kana yasvika tinenge tichikupai zvakare mufananidzo wacho tichikuratidzai kuti mombe iya yasvika. Uyezve tonzwa kuti vanotaurika navo here sekuru ivavava kana kuti baba ivavava kuti vamupiwo mukanaka wokuti ange achikwanisa kubhadhara dzimwe mombe dzinenge dzasara, nekuti kukuvara hakusi kutombomira. Kukuvara kuri kuitika each time, each and every second ari kuwedzera kukuvara. Naizvozvo vanoda kubatsirwa nekukasika. Amboendawo kumapurisa vakamunyorera police report yekuti aende kunobatsirwa, but izvi kaizvi munozviziva imimi, hazvisi zvekuchipatara izvi. Kuchipatara unotozoenda kana wapedza waripa nyaya dzecho dzapera, wakuda kuti maronda achipora, yes, ndo panoshanda chipatara. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatichange tichikuunzirai. Ticharamba tichiteera nhau iyoyi kusvika tasvika pekupedzesera. Tinoziva kune vazhinji zvakare vaigara vachiti nai mukadzi wangu ari kuita musikanzwa, nai murume wangu ari kuita musikanzwa. Muri kuzvionaka zvinogona kuzopedzisira zvakuitika. Saka murudo chengetedzai rudo. Rudo runoda kuti murume achengetedze, mukadzi achengetedze, ndokuti imba yacho igarike. Tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga, iwe